Mukuru wemasoja eground force vageneral Sanyatwi vanova friend ageneral Chiwenga vobviswa kuchiuto vava minista wemasports azvipere mushe panguva ine vanhu voshamisika vachiona kuti aiwa takutosvika aiwa pana 31st of March vanhu vosangana nezvakadai. Sanapinda mashoko okubuda nyoko panapa official press statement. Nobva subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda official statement nokuritswa aiwa neZimbabwe mubuda nyoko muchinzi termination of service in the defense forces and as commander the Zimbabwe National Army and reassignment as cabinet minister. In terms of section 216 command of defense forces is read with section 340(1)(f of the constitution of Zimbabwe and section 115 commander-in-chief prerogative of the Defense Act in his capacity as such and as commander-in-chief of the defense forces is relieved and retired. Lieutenant General Anselm Sanyatwi from the Zimbabwe Defense Forces and as commander of the Zimbabwe National Army with immediate effect. And in terms of section 104(3) of the Constitution, appoints Lieutenant General retired Anselm Sanyatwi as Minister of Sports, Recreation, Arts and Culture with immediate effect. Ndomashwa nomuda nyoko panapa vanhu vachiti aiwa zvakaoma vanaomunanga kwandiye akupinda ipapo mira semusoja Sanyatwi uchidhi akaprofita apo. Mashoko ari kuda panapa vanhu vachishamisika vachimuka vachinzwa nhau yakadai kuti aiwa mutungamiri wenyika aiwa panguva inoi oritaisa ofaya Anselm Sanyatwi and the worst part onoiswa aiwa kusports and recreation. Chinhu chashamisa vanhu and people now they are sure kuti aiwa panguva inoi zvinogona kuzorwadza manje vachinge vakuchiona mwana womutungamiri wenyika panguva inoi ava kuapointiwa akutora aiwa chinzvimbo ichi. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana info section medu so subscribe or like, turn on the bell icon.